Hey. Hello. Really? Bro. Rizatu rukuru wangu. Zimcomedy ndozoipesa maneno. So then the chimodu kidi chakana. Ah, sipere mbo. Yango liwenda kwanza hana. Watu wajarabi. God have mercy Okay. No. I hold him up. Kwa bike kwa. Nanda ngori mazinanga ukubomba ukanza uri blue. Zinanga. Ah, ngendarakatiro. Ndizikubona kubhizi nangaracho ndangona riri pakuno ugabha rebhureki atafokona mindi vanenge kumunda kubva kumona kumuna Ndiwona. kuzokutonanga pasi pepoto arisinanga man. iwe ndinangana ndasampoto kusa pasi mani iwe stovu iwe stovu ilalo stovu ilalo sampoto ndosa stovu unozingabona kunyumba achidza wachirowa Iwe ndo dzakado kudambura. Jesus! soda mafuta mampoto mune Azogadzwa chikafu chiro zvangu. Oh my God. bvata zvituma apa ndotuma munhu arwa nembanje panokuti ukanema chapo chapo unozobona mune mpoto mune chinhu chirimo kuno Chatozoona zvaibva. chizongodzo kanaka mvura chaona kana zvaibva zvai uchakusisi